totite bhuku rekunyora iri ma-awards edu social media awards 2023. Right. Hello, Rufaro Jazzy. How are you? How are you guys? Maskera say pachipamwe, guys. Pachipamwe, guys. Imi mchuya, guys. Vema tega venyu. Tibetango changa kufamba nindi mama awards. Akawandisa ma awards. Tagaima to tega venyu wa bebato uya, guys. Tega venyu wa uye. Tega venyu. Yes, really. Should say. Leah Banda, how are you? How are you? Yes, kutenda yotamu shiri say guys, famba ini gwara guys, famba ini gwara tishike pa social awards, right? Not guys, this is only for entertainment purposes. This is for fun. Anditika musazoya yenyu makavhura mafana zuva filling station kana kuti vanatota garage filling station. Anditika it's for fun. Yes, dig home girl shiri say musazoya makavhura ma filling station, it's for fun. Zokuya nitota garage panapa, please stop it. Tukuda zvedu kungofara anditika. Right, my Sunday was good. How was yours, Fadzi? Right. Hi Michelle. Saka guys, hati beta ngopinda nokuti ma awards akawandisa. Tati tunoita category echi, toita category 3 here kana 5. Top 3 here kana top 5. Toita category echi top 3 here, totangana echi top 3 here kana top 5 guys. Dai ma socialites guys, tegai ma socialites vana madha venyu vategei. Tegai vana madha venyu, vana madha wig family, vana madha kubaka vana madha what tegai vana madha venyu vauye pano hands top 3. Toita top 3 anditi top 3 hands top 5. Top 5. Right, quite top 5. Right. Saka first award tauraitinzwe. First award tobva tapika vanhu vacho 5 vanenge vachuzwa 5 ndo tonyora pasi totanga navo top 5 antika right tipei first award. First award tiri kuda category ipi? First category tinotanga nepapi? First category tinotanga nepapi? First category tinotanga nepapi? First category tipei first category. First category, right. Achiti the best upcoming socialite. Anditika best upcoming socialite. Anditi best upcoming socialite. Upcoming socialite. Apapanda ma socialite anditika upcoming socialite shit. Tukuda 5. Anditika 2 3 4 to choose 1. Best upcoming socialite. Right, tauraitin's go mu comment section. Best upcoming pama upcoming ese amunoziva pa social media. Wamungati best upcoming diani kwanzi mazepe upcoming ere. Kwa Sweden family. Sweden family. Paita mazepe, alright. Paita mazepe, paita Sweden family. Paita swaga upcoming. Alright. Paitwa swaga. Paita muranda cards. 5 vakwa ndizo. Okay, paita muranda cards. Alright. Muranda cards. Right. Saka paita 5 panapa guys. Tine 5 ma upcoming socialites. Anditika chite Raimundswe. Tine 5 ma upcoming socialites anditika pana mazepe wokutanga poita Sweden anditika wechi 2 poita swaga wechi 3 poita murandakadzi wechi 4 poita 5 dumebi anditi ndo vatauka apa manje ndindoza ndonyora upi guys masema tigimu mukati mabridge mukati dumebi saka ndo isani tane 4 kaparda 1 chete parikuda 1 chete. Alright, pana mazepe, pana Sweden, pana swaga, pana murandakadzi, pana
Once mazepe upcoming irina swag. Guys, taurai zvinhu zvinohwikwa apa. Makundi confuse. All right. Takuvaisa paline vese. All right. Ndakuvalista vese anditika. Ndakuvalista vese pana mabridge. Ndakungolista vese anditi. Ndakulista vese then mototangira ipapo. Mabridge ndamisa anditika kwai bishop all right ngatingoti Juliet. Chiutsi bishop Mbomirai Juliet Chiutsi. Biwe Shirasi upcoming. Biwe Shirasi upcoming. Tetema Svand. Biwe Shirasi upcoming. Anotori comedian. Tetema Svand. Tetemidi. Right. Inga wakawanda. Tetemidi. Greyhound. 10. Paita 10 panapa. Greyhound. Right. Saka 11 matigim. Alright. Ndakuvalista vese. Right. Saka paita 11 guys. Pana mazepe. Pana Sweden. Pana swaga. Pana murandakadzi. Pana dumebi. Pana mabrijo. Pana Juliet Chiuti. Yes, we are not going to insult. Tatara is for entertainment purposes. So we don't want by insults, guys. It's for fun. Pana Juliet Chiuti. Pana Tetema Svanda. Pana Tetemidi. Pana Greyhound. Pana Matigim. Pana Ndodo. Anditika. Right. Saka guys, apa tikuda top 3. Top 3. Right. Ma voting ngau yetoni. Saka indichaona nema love enyu. Ma love ndo chanitadza kuti munhu akawina ere kana kuti anditika. Kana ndakanda munhu ndikatora munhu kana musingamudi anditika munisa ma angry face. Anditika munisa ma angry face. Anditi kana awina ari awina munisa ma love. Right. Mazepe ndiere upcoming muruvotera mazepe resa upcoming socialite of the year 2023. Mazepe hands isai pose zvipere. Pondo rinyora sentry pa life. Mazepe, all right. Parukanda ma angry face. Mazepe, varikuti mazepe. Varikuti mazepe. Pose ndinoita seiko guys, inoitwa seiko pose yacho ndoita seiko. Aiwa wechijandiko asi upcoming guys. Wechijandiko asi upcoming. Pole ndoita seiko chinditsisa kuti pole ndoisa sei. All right, mazepe arikusigwa ma angry face. Saka that means yes, anditi mazepe is gonna angry face. That means yes, anditika. Right, number 2, Sweden. Varikuti Sweden. Varikuti Sweden. Deva Sweden diere. Best upcoming socialite ndi Sweden ere. Kana musingafariri munesa ma angry face. Kana mchifarira munesa ma love. Anditika. Kana mchifarira ma love. Kana musingafariri angry face. Okay, Sweden, varikuti Sweden. Varikuti Sweden. Varikuti Sweden, to site one. Angry face akati ma hearts. Right. Paiswa ma hearts akati one day. Tomboisa pa side, tenda pana Sweden. Right. Varikuti swaga. Swaga. Swagger. Varikuti Swagger is the best upcoming socialite. Varikuti ndi Swagger. As the comment station. Varikuti Swagger. Guys, my comment section. Mwondi besera kunyora mu comment section. Anditika mwondi besera kunyora comment section. Right. Swagger wind up my angry face. I want my angry face. All right. Total bisa my angry face. I want. Zvacho zvakaoma. Varikuti murandakadzi nubu. Varikuti murandakadzi nubu. Varikuti murandakadzi nubu. Handaitioni. Varikuti murandakadzi nubu. Handaitioni. Maengiri ari kungouya. Varikuti murandakadzi nubu. Handaitioni. Hazvabhaja. Right. Varikuti dumebi.
Varikuti do maybe and it one. Varikuti do maybe. Varikuti do maybe and it one. Angry face akawanda. Right. Varikuti mabrijo. Varikuti mabrijo. And this is the politicians was saying, this is go guys, po. Apa. Kabaisha, just your poor. Oh, Paul, they own a good. Mirai, they own a poor raga. Mirai, guys. Mirai, asichile guy, tingo peza e. The guy peza e. Tingo pinda pa pepo on the paona, ya. Maitabas, pepo on the paona. The guy peza e. Tingo pinda ptiko nyura po. Mabrijo, pais for my angry face. Varikuti Juliet Chiusi. Guys, kushaoka na love jua. Varikuti Juliet Chiusi. Comment section. Aiwa ndaiona Paul ndozaisa kanitapedza category. Chile katichingo category. Tosasa Paul ndaiona. Right, zvaramba ma angry face akawanda. Tete Masivanda. Varikuti Tete Masivanda. Tete Masivanda. Pari kuvhotwa zviri fair. Hazvina basa kuti Dume Bindu pano unongozwa ma angry face ako. Tete Masivanda. Varikuti Tete Masivanda. Right. Tete Masivanda vari kukwidzana na Sweden. Tete Masivanda vawana uma saka vapinda mu top 2. Tete Masivanda vakwana Sweden akwana papinda 2 apa. Right. Papinda Tete Masivanda papinda Sweden. Right. Tete Masivanda vapinda mu vapinda mu top 3 ava vari 2. Tete Midi vari ku Tete Midi. Tete Midi vari ku Tete Midi. Tete Midi vapinda. Vari ku Tete Midi. Tichesa po pa top 3 asara. Tete Midi vari ku Tete Midi. Tete Midi vari kuwana both ma hearts nema angry face. Saka tongoti vapinda pa top 3. Handiti kuda top 3. Vawana zvesa ma hearts nema angry face. Greyhound. Vari kuti Greyhound. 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 Vari kuti Greyhound. Greyhound amaiwa nema angry face. Greyhound amaiwa nema angry face. Greyhound amaiwa nema angry face. Right. Matigimu. Matigimu. Vari kuti Matigimu. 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 Matigimu ari kusanganitsigwa zvese ma angry face nengikiri nema likes. Ma angry face nema likes. Matigimu apinda tiri top 4 kai. Matigimu apinda tiri top 4. Ndodo. Vari kuti Ndodo. Ndodo. Tukupa ma awards swag. Toda kuti pa ma awards atiri kupa ndipo pa kutarisa ma mistakes enyu nipa muri kugona because ma awards ari kupiwa ne comment section. Saka tinenge isusu tinongo choose ma categories. Comment section yo vota. Saka ndipo ma weaknesses enyu, ndipo ma strength enyu pa kuvotegwa papa. But it's all for entertainment purposes, for fun. Don't take it serious. Hanzi itai Mama Rasta. Okay, hanzi Mama Rasta. Saka Mama Rasta havana kupinda mu top 4. Mama Rasta ndiye Grey hana kupinda mu top 4. Ndodo hana kupinda. Right. Right. Saka nasema ni top 4 guys. Top 4 yedu yakamira so Sweden number 1, Tete Masivanda number 2, Tete Midi number 3 and Matigimu number 4. Saka ndakwisa po. Andichika ndakwisa po. Andichika the best upcoming umayona comment section neka upcoming socialite 2023. Right. Number 1 Sweden. Number 2 Tete Masivanda.
Masivanda. Oh, kwenongondipa 2 chete kuti ndite vanhu 2 ko handiti chida kuisawo 4. Zvino yangoita vanhu 2 guys ndodi apa. Inongondipa 2 chete vanhu mapopo kuti ndongesa vanhu 2 right. Ndakucreate poll yachona. Ndaisa poll. Yaisa vanhu 2 guys ndaisa poll antika papinda vanhu 2. Antika papinda vanhu 2 tete masanda na uyu. Totora 1 ipapo tozoisa imwe poll H2 inopinda tete midi na matigimu. Saka votai tuone guys, votai tuone. Ma minutes are going, 1 minute remaining. 1 minute remaining. 1 minute left. 56 seconds. 56. Ikundipa option eku 2 vanhu chete. Ikundipa 48 seconds guys, 47 seconds. Votai lesa 2 minutes yet. 45 minutes. Votai tuone. In Isai number 1 and 2 chat. Isai votai guys, ndaisa poll votai. 37 minutes seconds left. 37 minutes left. 32 minutes left. 32 seconds, I mean to say 28, 30, 27, 26, 25, 24. Poll nakuka depa papa mcomment section imomo. Kana tilainda uko kunopina uko amen. But ndakanda one hands ndavota natambuta mpomari kuvota. Inde munovota. Tavota iro. Poll after 7 seconds utili vari. 5, 4, 3, 2, 1. Close. Yes, Sweden aita 175 votes. Tete Masivanda aita 37 votes. Right. Sakatina Sweden for number 1. Sweden 175 votes. Tete Masivanda 37 votes. Right. Sakata kwenda pane poll rate number 2. Antika takwenda pa poll rate number 2. Pa same category yoi takuza tete midi na matigimu. Toto ndo pachiona number 1 yebi papa. Right. Bisa se kundisha kushombodzira zvemapoli zvindogozvisiwa. Right. Kundobabvisa sei kuwana. Right. Creating poll right. Right. Tichiri pa best yoyo. 1 matigimu. 2 tete midi 2 minutes ndizondesa. Right. Right. Isaipunda vota, isaiponda, isapo guys, votai. Ndaisa poll, famba ituone. Pana matigimu, pana tete midi. Pana matigimu, pana tukuchaga, same category guys. Tikungoda 1 munhu. Same category. Votai guys, ndaisa poll, ndamuno vota. Ndaisa poll, isai tuone matigimu kana tete midi. Matigimu hanza pana poll the same ndaisa 1. Kwa kuchirina na Sweden kunoitwa seko zvepora chona anyway. Zvondo zvifambisa seiko zvepori izvi. Nai ndiudzidzisewo zvepoll apa ndoita seiko. Zvepoll izvi. Ndoita seiko. You only have 1 active poll. Kondo kwanga kuisa mapoll manganiko. Zvacho. Sweden alright. Iripo wana na tete midi na is live in your video. Iripo yana tete midi. Iripo yana matigimu. Iripo vote kwa hii. Iripo vote yana matigimu. So far, matigimu waka leader 61%. Matigimu waka leader. Matigimu. Aripa 61%.
Matigimu ari pa 71 votes right now. Aka leader. Tete Midwi ari pa 40 pachi pa 37 votes. And they turn. Just stop. Right, Matigimu waita 71 votes. Tete Midwi waita 43. Right, saka Matigimu ndiye awina. Saka Matigimu ndiye awina, guys. Matigimu ndiye awina. Saka kwasara 2 Matigimu na Sweden. Takuda number 1 hapa. Kundoma ndizo delete seko mapola. Nchida ku delete man. Mapola. Sweden na Matigimu ndo bapinda mpastike ni watu na top 2. Matigimu. Top 2. Watu 2. Right. Best upcoming. Right. 2 minutes. Votai guys, votai tuone. Votai tuone. Vapinda iripo anzi yakati no panobuda pakadaro pane changu bude chakanzi yes or no saka ndizi kuti zvinoita sei hanzi po kuti saka tina kuiona isu iripo why it's written not yangu nyora kudaro kunge aiwa inobuda kanyora kuti yes or no mire ndione zvacho right mire tione kuti Paul itogona kuinyora here pasina uzvu mirai ina ndisunya totoyo isana tanga kushandisa Paul nasi mirai tione Paul iripo mirai tione iripo mwari kuvhota ndimusiri kuiona iripo po right mirai tione kuti ndikaenda apa ndoona Paul here Paul iyi andimona inoti Paul option 1 Paul option allow people to choose right ngatiite so option 3 option 4 option 5 allow people to choose options right ya winner Sweden aita 109 votes Matigimu aita 40 votes 109 and 26 votes 109 and 26 votes saka Sweden now winner guys saka guys ngatisrewo my love nema likes for Sweden the best upcoming socialite of 2023 ndiye hello Melly. Yes please ndoziva kuti hamuna kuvhura malines asi ndinesa suggestions sezvavamai vachiti it's not fair okay havasi kuiona saka ndiri kuti madii maita poll off live monyatsovhara live moita poll moita papage penyu moannounsa kuti maybe 7 manheru vanhu vese vanenge vavhota ezvinoizvi saka ese anozopinda here anopinda ese here mapoli acho ayo mogona kuti moisa ari madifferent posts and then vanhu vovhota maybe moti up to 7 then tozoannounsa nevanheru nekuti ezvinoizvo mavasi kuiona vamwe vari kumabasa noona saka inenge isiri fair chaipo ini ndokwanisa kuvhura ini ndavhota already but I think vari kuti it's not fair vari right nekuti vamwe havasi kuiona vamwe havasi kutomboona live nekuti vari kumabasa moita mapol amene kuti aita makategori mangani asi voting yacho ese nezovharwa manheru moita live kawani alright sekatiwe vamwe kuti vanoti kudii right thanks caller right kwaina caller to create mapoll tongokanda mapoll papage imi mosara muchivhota then tozoti manheru time yes the one you have it was favoring one person it was saying no because yanga chindi papoll ichibuda yakadaro yanga chindi papoll kubuda yakadaro kuti no yes amen saka ndoita zvokunyora ndika toita zvokunyora akawanda kama hours ai alright saka tatakuita teta izvozvo right ngatite izvozvo
stoita atite izvozvo. Saka chindipai imi chitaurai makategori ndichinyora, then ndozoisa papage, movhotera papage. Anditika, saka toti best upcoming tave naye Sweden. Uyu atowina mukombe kudhara Sweden. Atotora mukombe. Saka ngatitei pavamakati ini ndozongoposta apa. Ndichiziva but poll should be between two people. No, poll apa iri kundipa option yekuisa even 17. Poll pakunyora kuti muvote iri kundipa even 17. Ndokwanisa kuisa 7. Animona, ndokwanisa kuisa 7. Saka chindipai macategories chete imini indozokanda papage muvote. Right, tukuda imwe chi isaini kikiri it's for fun guys, it's only for fun. Don't take it serious. Chindipai macategory ndinyore pasi ndigozonyora pa page. Chindipai macategory tukuda imwe chi tukuda imwe category ndeipi? Tipe imwe category ndeipi? Kwanzi noise maker award, alright. The most noise maker ndizo. The most noise maker of 2023. Ndizo. The most noise maker. Okay. Pana the most noise maker and itika best ghost. Alright. Best ghost. Hello? Yes? Yes, Swaga. Musha kuri sei? Zvazvitaura nakuona muzvinhu waiticha izvo. And then unenge uchidoko time yakati rebei. Kuitira kuti whoever anovhota angafarira pavanhu vasarudzwa ivavo anenge achionesa vhoti yake achionesa vhoti yake pamwe kuma9 kana kuma10 manheru. Then muzovanhaunza according to the vote dzauya kune vanhu. Alright, ndozvandakuita izvozvo. Ndakutonyora manhingikiri most influence ndakutonyora makategori acho. Nditi muupcoming musazongisi. Wanga watovhotegwa kudhara waiswa kuma upcoming handisiri ndaisa. Waiswa nevanhu. Asi wanga watovhotegwa panana Sweden ipapa. Saka ichitori upcoming. Comment section kwaina vaga kubaka ndiri upcoming here. Pindurai ku the most violence. Pindurai guys, panzi namadha kubaka ndiri upcoming here. The most violence. The best content creator, alright? Best content creator. I want this. Pindurai guys, find the upcoming here. Pindurai. Best content creator, best entertainer. Tukwisa zvose hatisi kutobomira everything. Best social news analyst. Best social news analyst. Social news analyst. Most bitter socialite. Tinozoziva sekuti munhu ari bitter munhu asi bitter. Best interviewer. Okay. Yeah, saka mozotudza mozongotudza most entertaining lives. Okay. Lives. Most entertaining lives. And the best thing, no, we are not homophobic here. We don't do that. Most two-faced. All right. It's for fun. It's not face. Most two-faced person. 2023. All right. Most two-faced. Best controversial. Best controversial. Best controversial. Socialite. Yeah. Best dresser. And it got best dresser. Best female dresser. Female dresser 2023. And the best male dresser. Best male dresser. King or a queen of stars, all right? King or a queen of stars. Of stars, right? Best motivator, right? Best supporting fans, all right?
supporting funds. Most influential page. The West Evil Ghost. West Evil Ghost. Aiwa toda kubva tichongotaura sezvazviri anditi. West Evil Ghost. Handei mamwe ndeapi? Ndanyora West most influential page ndanyora best influencer. Okay. Best influencer. Right. Best star sender. Yes. This is to motivate my star sender. Best star sender. Best community charity support. Okay. Best community charity support. Best gossiper. It will end in tears. Oh, it will end in tears. Best gossiper. But best gossiper. Think at the best gossiper. All right. Best podcast. Best what? Creativity. Taita one best comedy creator of the year. Tainyor. Shakafanana best creativity. Ne? Best business minded. Yes. Best business minded tanyora. Kana chida kuti anovhairira vamwe nechirungu toti kudi guys. Best bull of the year. Inodiwa best bull of the year. Best bull of the year inodiwa. Kokana chida anovhairira vamwe nechirungu toti kudi. Best street walker. Yeah, the most street walker. The most street walker. Inoenda kuma ngikirikai. Inoenda kuma comment section. Best analyst tanyora 24/7 live. Best live. Tingati chiine chirungu Avon. Kana toti kudi tonyora chiti kudi nechirungu zve ntanyaradzwa. Best show offer of the year. Ndizvo. Best show offer because best show offer of the year is inotogwa nevanhu vechimbinga. Best show offer ndizvo. Best show offer of the year. Best show offer of the year. Apa pane kukwizana siseraveness na urindi. Best show offer of the year. Havana pane kukwizana ipapa. Show offer of the year. Yeah. Of the year. Yeah. Street tuka kunenge kuna distance. Yeah, tichanyora pati best show best show offer of the year. Right. Call me best community dresser. Parapita na holy creation ka. Community dresser. Arikupfekedza vanhu. Best liar of the year. Atingati best liar. West liar of the year. Anditika. West liar of the year. Of the year. Anditika. Right. Imwende ipi best tingati kudiko. Best mudoto of the year, like best okasenga kumashuro tingati kudiko nechi guys vakadzata already chirungu tinoti kudiko best Burkina Faso figure of the year toti kudiko. Best carriage toti kudiko guys. What do you say? Toti kudine chirungu. Best us of toti kudiko. Guys, tinoti kudiko. Toti kudi. Best Burkina Faso of the year. Toti kudi. Nyash of the year. Yeah. Nyash of the year. Nyash of the year. Gone. Nyash of the year. Best Nyash of the year. Right. Imwende ipi guys Sunday irimu.
imwe ndeipi best eater of the year panopinda Dumebi nafani Madumbi. Best eater of the year. Worst dresser of the year. That's a best dresser. Toisa worst dresser of the year. Asingatogo nufika chose of the year. Best dressed. Taisa best dressed. Burns the best witchcraft. You know best personality. Witchcraft. Tuno measure say. How do we measure that? Best ever smiling of the year. The most humble. The most humble socialite of the year. Panibasa na simchafu utashu. Best ever smiling of the year. I don't know chingo smile. Chitumone papa. Best smiling of the year. Best Mushambi of the year. Best Mushambi of the year. Most evil. I think that we can't say witchcraft. Tuta kunge tuka kana kushura vanhu. Tingangoti best tingati kudi the most evil. And it most evil. Most evil. Socialite of the year. Socialite of the year. Apa topinda wapa. Apa tokwana. Right, most evil socialite of the year. Mbinga. Best Mbinga of the year. Tino measure say Mbinga of the year. Tino measure say Mbinga wacho. Best bitterness. The most bitterness. Tino ziva say kutari bitter. Tino ziva say timunari bitter. Best comedian, guys. Best comedian of the year. Best comedian. Anti mimi mchavota mvotele wenyu. Lupa chabude papa. Best comedian of the year. Twitter worst comedian of the year. China best, China worst anditika. Worst comedian of the year. Of the year. Wokuti kanakaona anu vari gake. Anditika best singer of the year. Anditika best artist of the year. Na west watch artist. West artist. Pamujamba apapindi ningikirere. Apapindi the Cape Town general. Pamujamba. Dresser Taisa, guys. Dresser Taisa. Pani mweranda si. Ise ojino jirifani so. Chupani. Most loved Ngochan. Andiji. Most loved gay. On social media. Most loved gay. Best Latina Taisa. That. Most loved gay. Most hated gay. And China most loved, China most hated. Kuti zvinyacho itaka spice. Since this is just do the best only. But Jackie, chifa kuita the worst so that even vazive makapa vakamira. It will help also to shape socialites, you know. It will also help to shape my socialites. You know, because ukaona uchinzi West hated wokwana ipapo uchanogadzisa kauntu kako kuti andiona based on my thoughts
So it's going to help and shape us also. And the best talk show. All right. Best talk show. Right. Right. Takutoda iso. Atite iso. Takutopinda papole kutanga. Ndichinyora imi muchitovhota. Anditika. Ndineme phone. Imi ndichitonyora. Imi muchitovhota. Anditika. Right. Best influencer of the year. Influencer of the year. Right. Option number 1. Option number 1. Taurai best influencer wacho ndiani? Ndonyorani. Best influencer wokutanga ndiani? Best ingati ngopinda yapa guys. Best influencer wokutanga ndiani? Best influencer ndiani? Ndoda kubosa poll muchichinyora pamwachitovhota. Best influencer ndiani? Guys, best influencer ndiani? Tonyora. Best influencer ndiani? Best influencer 2023 ndiani? Taurai mazita guys, taurai mazita ndinyore. Tivangwa chitovhota tichitonyora mamu. I will vote for you. Yo, manje ndingasozvinyora here. All right. Ngatinyore toni. But musavhote kana kuti ndindanhingirira. Number 2 ndiani? Kana it's only for entertainment purposes. Guys, tipewo vamwe. All right, umwe ndiani? Ndanyora, umwe ndiani? Madam Boss. Okay. Number 3. Umwe ndiani? All right, ndanyora. Tukuda number 3. Pana SIS MELLY, pana Madam Boss. Umwe ndiani? Ndanyora tipei vamwe. Umwe ndiani? Pane 2 chete, pana SIS MELLY, pana Madam Boss. Umwe ndiani? Ndanyora guys, chisa tipei vamwe kando tofo at least itai kuti vasvike paite 4. Itai kuti paite 4. Itai kuti paite 4. My band. Okay. My band. All right. Jekingarande. Okay. Jekingarande. All right. Anti-Selina Zuva Nation. Musa Maniseka. Zuva Nation. Zuva Nation. Anti-Selina. Anti-Selina. Right. All right. Done. Right. Each of the winner boss must have a text question. Text question, you see. Tutasikia kutiti. I must have a text caption in your who doesn't post your number post? You can do it. Pesa say. Text caption, guys. Option 7. Matichi Joy Nikadzino. Joy Nikadzino. And another poor.
Right. Poll imwe yaveko guys. Poll imwe yaveko. Poll yaveko imwe, right? Takwenda ku poll number 2. Takwenda ku poll number 2. Andika best star sender. People's general. And ndakanda poll ini guys. Ndakanda poll. Toisa futi zvirimwe poll. Right. So do to pinza rimwe poll pa number 2 apa. Kuita mapoll zviri basi. Right. Saka ndodiva ndisina kunyorawo ndita sei. Ndisina kunyora sei ndi TV na Shema na General. Ndoita sei ndisa poll yavo vari 3 vakadaro. Ndisa poll yavo vari 3 vakadaro kandingonyora. Best influencer. Best influencer anditi Shema chichi. Vamtarisi tikukuona makadiko vamtarisi. We see you vamtarisi. Ku vamtarisi maregere kuvaisa pa guys. Vamtarisi we see you. How are you brother? Right. So mati option ati Shema TV, right? Shema TV. Option number 2. Saint TV. Mukati the People's General. The People's General. The People's General. Right. Mwendiani. Vakwana. Vakwana ere guys. Vakwana ere these 3 guys. Yeah, vakwana. Right. Right, ndaisa. Saka kuchibva maenda kunovhota takutopinda mune category. Ibva matenda kunovhota. Tatopinda mune category. Takutopinda kune category. Imwe category kuti chi the best community charity support system anditi. Best charity. Best community charity support. Right. Best charity support ewokutanga ndiani? Let's go down from Sweden. Right. Best support tuwokutanga ndiani? Best community charity support. Ndakasenda ari mapost akazvimirira Queen. Charity support guys. Yeah. Charity support. Shema TV. Shema TV. Number 2. Shema TV tanyora. Saint TV. Right. Number 3. Saint tanyora, Shema tanyora. Number 3. Saint anyorwa, Shema anyorwa. The best community charity support. SIS MELLY. Right. Pane mwere. See who's alive.
Tanyora. Pane vamwe. I think vakwanandi. Pane vamwe. Batsirai ndiani. Right, tina Shema, tina Saindi, tina SIS MELLY, tina Tilda. Tina Shema, tina SIS MELLY, tina Saindi, tina Tilda. Brenda Shumbres. All right. Mafonacho. Musingazivo zvinhu zvemapolish. Kuyakustika sei. Depo Brenda Shumbres. Right. Post. Mweta mchinovhota aditika. Ini nchinyora mapo, ini mchinovhota. Right. Best star sender. Saka ndichazogara pasi ndonyatsa kuverenga manikiri. Star sender. Best star sender. Tipe master tuone. Best star sender. Tipe master chotuone. Best star sender mati ndiani? Mati Olinda. Okay. Number 2. Best star sender mati ndiani? Pati Olinda. DQ and it. DQ. DQ and then Indian umwe star sender. Star sender mwendiani. Umwe star sender ndiani. Milimeo. They've been consistent star sender. Okay. Tuzo editor. Pane vamwe here master senders ndivapa. Munoziva kuti vanosenda masters vese guys. Pane vamwe here. Olinda tanyora. Olinda ndamunyora. Papeji usikuona Queen Kera, papeji chepu. Negeza musikuona mavhotsi, mapose. Hamusikuona mapose guys. Saka zvakwana. Tendo Summers. Page guys, indai page. Vanhu vari kuvhota one guys. Vanhu vari kuvhota one. Nikuti hamusikuona mavhotsi one. Vanhu vari kuvhota one. Vanhu vari kutovhota. People are voting.
Una kutovhota inokuti hamusi kuona sei. Dzokerai papage chepo inouya sepost. Inouya sepost. Right. Best gossiper. Yeah. Best gossiper. Katoti best authentic gossiper. Ndizvo. Best authentic gossiper nditi. Ane gossip riri authentic. Anditika. Right. Kuma gossipers kuna nani guys taurai vanhu vemakuwatoni. Evidence share. Evidence share. Number 2 ndiani vanhu vemakuwa. Patricia Jake. Patricia Jake. Number 3 Tatericious. Tatericious. Right. Tine vamwe here. Papinda evidence chera Patricia Jake, Tatericious Roughness, Summers. Rutendo Summers. Rutendo Summers vanokwana pamakuwa. Summers. 5 ndiani. Tatericious vapinda. Pamela Tamira. Pamela Tamira. Tine vamwe here. Vakwana ndi Pamela Tamira, Rutendo Summers, Tatericious, Patricia Jake, evidence chera. Sabina. Apinda Pamela Tamira. Sabina no under okay. Sabina Ruish. Boying. Sabina Boying, ora itishanyora. Vakwana kandova nemakuwa kava chete. Anditi ndiwo ka. Pachine vamwe ndiva ndoma gossip queens. Right. Right. Chinda munovhota best authentic gossiper. Tatokanda. Right. Takutoenda kune imwe. Nasi pane busy chaiyo. Best gossiper. Best podcast. All right. Best podcast. Ndiani guys? Best podcast. Best podcast guys. Taurai ne fast from akawanda mama hours. Best podcast ndiani? Best podcast. Podcast. Ndekupi? Denny J Show. Right. Denny J Show. Ola 7. Dizo. Ola 7. Umendiani? Denny Show. Ola 7. Umende ipi podcast? Ume podcast ndeipi? Ndodzeka dziri 2 anditi. Ndodzeka dziri 2 andika. Pane imwe ere podcast guys ndizo dziri 2 anditi. Ndidzoka. Ndizodzeka anditi. I think ndoega ma podcast atinawo.
right? Best business minded. Vema comment section. Best business minded. Best business minded. Mapoll aripo guys. Indai ku page. Ivaipa live. Muinde ku page straight. Mnuno sangana ne mapoll ariko. Ku page. Ivaipa live. Andisikisa pa live. Ndikuchonyora nchisa ku page. Indai ku page. Ariko. Business minded of the year. Hands Jim the blessed. Okay. Mutarisi mudiwa. Alright. Tinashe mutarisi. Tinashe mutarisi. Mudiwa wood. Mudiwa wood. And the best business. More boys minutes. Okay. Andy Joy, all right. Andy Joy. Nyengeterai mawere weru premium spices. Nyengeterai mawere. Pane umwere. Valentine's and share the lion. Antaneshi and him seeing. Joy. Okay. Wakwana auntie. Wakwana ka? Wakwana lisi. Right. Mukanonoka nenda tudarika ini guys. Nenda tudarika. Best bully of the year. Yeah. Best bully of the year. Right. Best bully of the year. Tatodarika guys, manono kana todarika in. Best bully of the year. Best bully of the year. Guys, tauraima bully of the year. Stonyoran. Ketina. Two. Hende kamkandroza mkomo wangu ini. Loveness Samas. Moitei. Right. Number 3. Number 3. Bully now, guys. Number 3. Bishop. Juliet Susie. Right. Tinomwere number 4. Number 4. Wakwani? Number 4. Apana number 4 eh? Wakwani ere? Apana number 4. Ingwani 3 chete? Jav. Rewrite. Passion Jav. Yeah. Wakwani? Our host. Inini. Dribule miss. Na indi zinyore.
Kwai Sabina. Ndibulere ndizvinyore naimi. Kwai namesi ndizvinyore. Kwai nasasha msimere, alright. Kwai ndizvinyore. Kwai ndibuli. Okay. Kwai ndinyore. Right. Ndapinda. Umwe ndiani? Delicious. Alright. Ndimbomandisa pamabhuli apa iri tokwana iri apa. Kationi pamudoto wine papa. Never know. Duwa tutsira mukomika. Right. Pane vamwe here? Delicious apinda paubhuli komwe. Vakwana. Saka paita Keti Masomera Love Summers Juliet chiuchipato njava. SIS MELLY Delicious. Takwana. Takwana ira mabula. Takwana ira. Takwana. Alright. Evidence. Unapinda evidence. Evidence here. Saka vakwana ka. Right. Mabula apinda. Mono uningirira. Mono ndatonyora mabula akwana. Mabula akwana. Ende apa. Mabula akwana. The most street walker. This goes to comment section, and the most street walker. Right. Street walker. And they must street walker, must street walker, must street walker. Must street walker. Must street walker. Taura itinzo must street walker. Must street walker. Must street walker and they taura kama street walker na itinzo. Hello, Neva. What do you say? Pamela Chamira Mranda Kadzi. Pamela Chamira. Sabina. Bakwana. Bakwana ka. Atiti fast guys, fast. To batadarika. Right. Bakwana ka. Right. Tatokanda. Next. Best show offer of the year. Show offer of the year. Show offer of the year, Java. Passion Java, Urinda. Rutendo. Show off of the year. Zuba no kwana pa show off of the year. Zuba, okay. I didn't know. Loveness, May Masowe.
sewingineo. Vakwanaka Passion Java Orinda Summers Zuva Mai Masowe Wingineri Vakwanaka vapinda sewingineri varipo vakwanaka vakwana right itimu rakwana next right best community dress right vanhu vari kutovhota uku isichinyora kuno kuvanhu vachivhota uku best community dress tozoverenga mangwana mavhotsa vanhu vanyatsobvota best community dresser best community dresser best community dresser maititi ainominate right Kim Munaiwa okay Kim Munaiwa umwendiani best dresser best dresser Olinda okay Sophia unganiza my best dresser Yvonne Yvette Tariro Gezi SIS MELLY diaries pamuri kundisa pacho pamuri kundisa pakaipa ndikwana Ivy Combo kana maisa Ivy Combo saka nendokwanawo saka ndokwana kana maisa Ivy Combo Holy Creations yes Flo the stylist okay right vakwanaka right vakwanapa pinda right hey yakaoma amen West Liar of the Year munyepi mukuru wegore ndiani West Liar of the Year West Liar of the Year Java inga Java unotora yedu wazi Passion Java Java unotora Passion Java yes Maititi yes number 3 Joy Mudoto Joy Tana Dambudzo Emerson Dambudzo Mai Masowe unokwanira Mai Masowe na Sabina president vakwana zvapa vanotopinda zvapi vangashaikwa sei vakwana hapa ndanyora umwe vese avagaista Delicious ndanyora pane vamwe
Sabina no nyeka. Right. Sabina Boying. Right. Wakwana ka? Right. Wakwana ndizi. Wakwana ka? Right. Wakwana. Takupinda pamwe. Nyash of the year. Tukuto unyora. Maoza kutofamba kasekuseka. Nyash of the year. Nyash of the year. Right, Nyash of the year, guys. Nyash of the year. Nyash of the year. Item tunes amazita fast, guys. Nyash of the year. Joy. Joy apinda. Bakuru maskits. Right, chashika kumas tariro gezi. Chashika maskits. Tariro gezi. Uyuna nzanu uyoku imba uyu. Uyoku imba hip hop nzanu. Wema hip hop uyu. Nzanu wema hip hop uyu garashia guys. Joy tariro nanyora. Wema hip hop nzanu uyu. Wema hip hop. Uyu nzanu kugarashia uyu. Wema hip hop uyu. Uyoku imba uyu nzanu wema hip hop uyu guys. Wema hip hop uyu nzanu uyu. Wama hip hop unozaniko guys ndipe izita mani uchu. Member zviba R&B uchu. Anoziko. Uyu asina kunyatsonaka pameso uyu, asina kunaka pameso kuimba uyu. Anozaniko. Guys ndipe izita mani unozaniko. Uyu asina kunaka pameso uyu, asune mdoto uyu. Unozaniko. Right madam boss wa taugwa. Anozaniko kuimba guys ma R&B uyu. Kiki badass Upinda hapa. Kiki. Pane wamwere. Tariro wapinda. Madam boss wapinda. Tariro wapinda madam boss wapinda. Mwendiani. Nyash of the year. Mwendiani. Munganyira SIS MELLY panyashi dzamuri kutaura apa SIS MELLY vangakwana ndirege zvangu. DCA utakwana panyashi dzamuri kuti tiri kunyogwa apa imi. Kwana imi. Kwana nyashi guys taura nyashi ndo apa. Mai mazowe na meki. Panyashi Evangelica. Evangelica unukwana apa. Evangelica Sandi. Evangelica Sandi unukwana apa. Zuba Miss Blue. Okay. Zuba Nation. Zuba Even Petite. Miss Blue. Miss Blue. Miss Blue. Danyora. Akwana nditi. Doti murenya shikai. Doti murenya shikai guys. Joy Tario, Madam Boss, Kiki Badass, Evangelica Sandisiva, Abentete, Miss Blue. SIS MELLY Randikwana apa vediwe. Apa nyachi zamanyora pa ndikwani vediwe. Mungo da kungoti pinza owe nyasa ndikwani ora itiniki wapinda. Na mema suwi wakunzi wakwani wo. Okay. Asine 1 2 3 4 5 6 7 info kunyora vamwe mani nogugumira pa 7 senga iwedzere vamwe kuwedzera vamwe papola kusiku yekuramba kuwedzera vanhu right mai masowe Niki
right, done. Right, tatobva kunyashuku takupinda ku eater of the year. Toda kunyatsonyora neshona kuti munhu anoryisa of the year. Handitika ndizvo munhu anoryisa of the year. Right, vanoryisa of the year number 1 tina Dumebi weZimbabwe. Madumbe Fani. Big Sam. Vanotora mukombe vaya Big Sam. Iwe Big Sam vanotora mukombe. Big Sam. Tatelicious. Anukwanapa. Delicious. Ndaisa Fani Madumbe, ndaisa Tatelicious, ndaisa Big Sam, ndaisa Madumbe wapinda. Dumebi wapinda pachine umwe. Ndavanyora vosa pachine umwe. General Shilas ya vanodla futi vaya. General vanokinditsa General Shilas. Right, General Shilas vapinda. Tate wapinda. Vakwana ka avandu vanonyatsotla aiwa vakwana. Ndo vahliya, right. Ndo vahli. Worst dresser of the year. Right. Worst dresser of the year. Asingagoni kupfeka zvachose. Anditika worst dresser of the year. Worst dresser of the year. Worst dresser of the year. Matangira papa. Worst dresser of the year. Matangira papa. Madam Boss is a woman. All right. Zuba. 3. Ndanyora zuva na Madam Boss ndavanyora evidence. General pakufeka pasho njafu. General pakufeka hivi. Swalala. Swaga. Na imbuvu ndo nazo ile. Swaga. So the nation, right? Umwe. Right, umwe. Right, umwe. Evidence damunyora. Matigim. Matigim anopinda. Matigim anopinda. Umwe. Alafu nisangasa pa waist dresser. Abara no right. Alafu nisanga pita pa waist dresser guys.
Kwa Shema TV. Imika. Right. Shema TV. Right. Akwana. Amayan. Mnangagwa. Umwendia bakwane tomchite muvoni. Bakwane. Shayen wanzi. Amai wapi? My ID. Right. Right, bakwana nditika. Siwe tititi the life. Okay. Right, bakwana nditika. Right. Taisa. Tainda chi. Yeah. Witchcraft of the year. Tinganyora kuti witchcraft of the year. Tinganyora kuti kudi zvinhu zvakareruka, tinganyora kuti kudi. Tinganyora kuti kudi. The most nastiest person, and it nastiest person. The most nastiest person. This one. I think that's what witchcraft. Right. The most nastiest person ndazongosa ka evil kumberi. Doisan. The most nastiest doisan. Nastiest ilipo ile kana kutoda to jump. The most nastiest person. Yes, Titi, could you say? Twice, the most nastiest person. Twice, yeah, Twice, yeah. Twice, yeah, ish. Alright. Yashai kwa munhu ari nasty wacho. And the bishop. Alright. Yashai kwa munhu ari ngikiri ari nasty wacho. Hapana. Number 2. Namzasiya. Alright. Patogwa 1 bishop. Number 2. Retained. Number 3. Number 3. Island Murevani cookie.
Number 3. Ndaisa wangu number 3. Number 4. Pane wangu ndaisa pa number 3. Number 4. Mangone kuti island ndizuti island ngure vanhu. Kwai jamba ine controversy. All right. Saka to jamba iluka. Maja ndiani. Anzi jamba ine controversy. All right. Anzi jambi noti master ramba Buddha. The most humble socialite of the year. The most humble socialite of the year. And it won, Diane. Most humble. Most humble. Most humble. Most humble. Most humble socialite of the year, Diane. Ah, you know this humble. Sweden. Madam boss. Alright, so the guy in the room go voter. Right, people tanga pass one. Madam boss. Number 2, Sweden. Number 3, Aunt Selina. Number 4, Shema. Shema TV. Number 5, Biwe Shira. Jekingarand. Jekana pinderap. Most humble. Apa. Right. Ndoko nyora muzovota. Tilda. Ndoko nyora muzovota. Jekingarand. Right. Pachine vamweni. Prophetess Magdalena. Salad up with egg. Okay. Salad. Salad with egg. Prophet Magdalena. Right. Bia Pearson. Bia Pearson. Sharon Indian. Margaret World. Yeah, Margaret World, I agree with you. I agree with you.
This one is very humble. Very humble. This one is very humble. Ndaona star rangu rabudikirawo. Ndofamba. Hanzi Uncle Saint our host paka humble ngati initi humble. Prophet Jose. Prophet Jose Ivy Kombo. Okay. Nga category yakaoma iyi ndo category yakaoma manje. Category Rias Lounge yakaoma. Category yapinda vanhu 15. Yesi enjoru muri kukwana wakoma muri kukwana baba amadzi muri kukwana muri ma hours akawanda muri kana hour yakaoma yapinda vanhu 15 hours. Right, vakwana ka hanzi Chapi Baende upi Chapi Baende ani Chapi Baende ani Chapi Baende ani vakwana ka 15 guys apa vakwana pa 15 ndaimovuta ndanyora the most humble socialite of the year tanyora apa best smiling socialite of the year ina ndimziya anogara chiseka ini amene ndototonzwawo nemi mcomment section iwo taiti ngonyora best smile of the year best smiling socialite of the year ndotomuona ndiani best smiling guys socialite of the year tipe tuone as most humble ndini hey makwana big Sam I'm gonna smile a big Sam. Okay, big Sam Tariro Gezi. Okay, kukanzi nanogara chiseka ungati inini smile uchayo ina ndingo smile zvekumanya handingo smile zvekumanya hanzi zuva nation. Alright, zuva ebe Shema TV. Okay, Shema kwana pesi na wedwe Shema TV. Alright, tiri kudzidzawo wedwe zvakanaka top federation ndini futi hanzi zimela pamunokwana smiling. Alright, ganingo zvisawa sei ndikwani Shema TV yapinda Sweden family Chaplain Piri. Yeah, I agree. Kundai chitima. Yeah, uyanogara chisekerera kundai chitima. Yeah, umwe ndiani Kozigo Zigo agara chisekerera guys. Hanzi yoko zinowe Zimbabwe. Hanzi Kalunga gift. Okay, Kalunga gift. Hanzi tati aki. Kusekerera eskana hanzi tete Mildred. Okay, right, I think vakwana vagasekerera. Right, Mujambi of the year
Muinde muchinovhota guys. Muinde muchinovhota. Kana mozovhota tapedza. Muzhambi of the year. Muzhambi of the year. Mujambi of the year, guys. Ndiani? General Shellers. Vanokwana apa. Vanombochema chaizvo. Mujambi of the year. General wapinda. Mazepe. Mazepe wapinda. General wapinda, Mazepe wapinda. Kana titima swanda lokwana apa irazikana. Titima swanda. All right. Saka pamazhambi hanzina evidence. Kodi ndanambochemere dise. Chira. Right. Saka vakwana kafowa general Mazepe tete masivanda evidence chera. Vakwana nditi mazhambi of the year. Noinda muchinovhota. Right. Most evil socialite of the year is controversial. Binga of the year. Right. And the binga of the year. Things going binga zacho. Binga of the year. The binga of the year. Binga of the year. Binga of the year. Things way tipeka mbinga zacho of the year tuone. Korinda. Love ni samas. Number 3. Bingo of the year. Jakingarandi. Okay. Tinashe mtariste. Okay. Okay. 5. By Masowe. All right. Okay. Tavanyora. Guys, bingo of the year, bingo of the year, bingo of the year. Right, Tavana OC, Samazi, Ngarande, Mutarisi, Mazoe, Mwendian. Taureka guys. Bingo of the year. I'm Zanush. Diwa wood. Ukona SIS MELLY. Andisa SIS MELLY pamaranza. Andisa kumaranzi kwa vane ma US dollars. Akwanisa rand baba. Akwanisa rand. SIS MELLY diaries na dumebi. Nokuti unofamba nendibvapo kwana ndikwana apa Java ni mari rasta. Right, getting your Java ni mari. Nongori nekurara masesu. Right. Mwendiani Joy nikadzino, okay? Kume marketing madiki waisa. Hawakwani kana wakoma ndisi mbinga inkana andizoda nditombori mbinga zvachose andizoda noitisa andizoda.
Ungatara zvemaranzi pamadola komanaka musati saisaini. Ndokuti saiza kwamunenge muchiita. Yini? Andizodo. Yakaoma. Esama zapinda. Holy creation musandikwanisa apa umana ndikwani shu. Ya holy creations anopinda pambinga apa. Zvandosiva. Apinda angel ru. Kana nekudonyera sarangu kunodunyadzisa just because nganyora pana namutarise sure. Right. Big brother. Yavapinda right. I think yakwana. Right. Yapinda right. Hande tiri kumove on tozenda kunovhota chete. Beginning of the year. Best comedian of the year. Apapaka ipapa. Best comedian of the year. Best comedian of the year, guys. Nanzi mazepe chishambwe. Alright, mazepe chishambwe. Number 2, Mama V. Number 3, Hans the Delicious. Alright. Number 4, Emerson Mnangagwa. Number 5, Big Sam. Big Sam, Mosha Mama Clifford. Mama Clifford. Yakaipai. Tishona tindina no win. Jaffa. Senzeni biwe jira. Biwe jira. Sekuru gudo. Okay. Vakawanda vana. Tozoenda kumafeki prophets, mafeki nganga chichi senzeni. Mbuya banda ndiani. Biwe jira. Hands Mait's diaries. Mbuya banda ndiani. Mai banda ndiani. Mbuya banda ndiani. Right, tavanyora vese vana. Pane vamwe ire vasara makomedian asina kupinda vakwanaka. Right. Makomedian apinda. Best artist of the year. Best artist of the year, guys. Best artist of the year. Best artist of the year. Diana. Best artist of the year. Tipena best artist achutinzwe. Enzo Aisha. Enzo anogona. Enzo Aisha. Japraiser. Holy 10. Pakaipa. Winky D.
Just genau. Freeman. Nanda siasa wira wangu Freeman. Yo. Ferdinand. Kila T. Chabe na ngasha ikishapa. Turkey vibes baba Harare. Baba Harare. Endi muridzo. Yakaipai. Iyo nonga niyo. Endi muridzo. Jema Makingwasi guys. Jema Griffith. Culture love. Okay. Ko send flow. Wakwana. Wakwana ka. Wakwana. Bacheso power. Wakwana ere guys. Right, takwana. Basara vanochwa kwanza tingapedze right. The worst artist of the year wokuti munoti dei akarega kuimba. Andichika. The worst artist of the year wokuti mukati dei nyu yakasiya zvemagitari. Andichika arega kezvemagitari. Ndiye vatukuda panapa. Andichika. The worst artist of the year. The worst artist. Guys, you're right. Zvakakuomera anyway. Ndanyora evidence, ndanyora ndikugona taka ndaperegwa shu. Ndaperegwa. Ora itani kumbeni. Mwentiani. Tonga imoyo. Pita moyo. Tukunyora guys, nyora. Tore master tuone. How really this jam master. Right. Azali go. Green go masivudzu yamzali. Umasivudza mzali go. Green go energy stere go yamzali. We energy yamzali guys. We energy amzali go. Umavudzu. Stana danyora. Wemavudza go umavudzu we noise we energy stere go. We are simba mazono yazali. Wakwana. Jamasta danyora. Danyora. Vamwe ndivana ndigaitaura yamwetoni. Taura yamwetoni. Yeah. Baby doll. Baby doll ndanyora. Umwe.
vakwana ko guys uyanzani uyu kumboimba ku triple C uyanzani ukumboimba ku triple C uyanzani anzani ko kumboimba ku triple C anzani ko guys ukumboimba ku triple C anzani ko kumboimba ku triple C guys kandi sitari kangama ndikutisa uyo kumboimba ku triple C uyu anzani tare strike naranzani uyu kumboimba ku triple C aiwa rectifier vakwana ka kwai cooks me nagona kuimbe right vakwana nditi rectify right tanyora vakwana right most loved gay most loved gay most loved gay most loved gay taura magay edu atinobana pandeupi Sweden Tatelicious asi gay mani transgender delicious transgender tikamuti gay alright Tatelicious Sweden Tatelicious number 3 tungoisa vose kapa swaga nation mudiani tsanokadzi muzongochuza tsanokadzi mudiani dove kandi Sweden Delicious swaga nation tsanokadzi pachine vamwe ndiwa wantika wasu ndikadivawo chikantika tochusa right yaenda tingainyora zviri soft say the most hated gay. How best can we write it? The most unwanted gay. That sounds better. Okay. The most unwanted gay. Tinganyorani. Most unwanted. Most unwanted gay. Iripo era kama TBC. Iripo era kama this. Okay, let's start the dishes. In the food. Number 2. Bisai aipa to bisani pospango ya wani sita saka to bisaka apana ri unwanted aliji to bisaka can get to BC best talk show. Best talk show platform. Best talk show platform. Ande it one. Ande it would actually pesa ni zikuganga so. Best to the life.
Mamwe. Third one. Danyora. Mechisamba vachiri kuita mashozi. Mechisamba. Okay. Danyora. Holy creations under my talk show here with me Lilian. Danyora Juliet, Danyora Margaret Wold. Oh, Margaret under my talk shows. Okay. I just like that lady, Margaret Wold. Ngomfarira so. Very humble. Quite SMTV kwase kuri chatu. Ndipiwe. Into my talk shows. My talk shows chacha salad it up with egg. My talk shows, guys. Right. The best newspaper. Though I chose the best TV and the best TV. Monyora dzamuri kudaidzo. Panopinda dzamuri kutaura idzo. The best TV. Panopinda ma TV amuri kutaura vana Karanganda TV. Anditika Karanganda TV. Matimu anonzi Drumas Media. Drumas Media. Uchijandukwa TV, yeah. Slime Media. Zimbo Live. Zim ITV. Cinemac TV. Okay. Cinemac TV. Zakwana. Shema TV. Okay. Global DNA. Yes. Bengaldo TV. Right, Japan. Best show. Best show. Pama TV NUS. Best program of the year. Best program of the year. I nominate DNA. Antika DNA Zimbabwe. DNA Global. Number 2. Global DNA Zimbabwe. 2. The live. Which show? Which program? Zvinotyisa what? Ndizvo. To the life. Okay.
SIS MELLY vari kungokwaniswawo apa havasiri vakaipa. Shema TV right, akwana right. Right. Best ghost of the year. I don't think peaceful ghost of the year. Peaceful ghost of the year. Peaceful ghost of the year. Tula Bechilud. Tula Bechilud. Peaceful ghost of the year. Pamela peaceful. Imika peaceful. Right, she getting your right. Do you know what's watching? Peaceful more is right. Do you know what's very peaceful? Do you know what's very peaceful? Right. Monday one, mama ghost are peaceful that. Mama ghost are peaceful that. Pane ghost no ndinoda runyarara. Mama ghost are peaceful that. Akwan. Right. The most vocal gift ghost. The most vocal ghost. The most vocal ghost. Lulu Edwards. Lulu Edwards. Ndini wasiwacho ndopa anopinda. John Piri apindi apa the most vocal akwan. The ghost knows the Queen Kiera. Mamari vocal on the app maghost. Maghost amozari vocal on the app. The app maghost amozari vocal. Tore mam. Mukando murata ndeupuli. Okay. Kwa vile nunzi mukando murata. Okay. Mazita achu. Rakoma. Hai. Pane vamwere kawati vakwani. Vakwani. Lulu apinda kujara ndiye ndiri pa number 1. Lulu ndiye ari pa number 1. Lulu ndiye ari pa number 1. Right.
pane mumwe Hakiros Tudayatsomira neshona munhu anongohakira pose pose anyatsorwisisa anongohakira tunyatsomira neshona nokuti tungazoita hakiros inozichi munhu anongohakira pose pose right handeitioni anohakira pose pose ndiani murandakadzi nubu Number two ndiani murandakadzi nubu. Number 2 ndiani Sabina. Yeah. Number 3 Mukaradhi yanozani ku Spain. Yanozani Mukaradhi. Anzani Anzani TV. Yanongwakira. All right. Sabina apinda kare. Mundiani. Hakiros ndiani. Hakiros ndiani. Odinda. Odinda ngumo anongwakira shu. Anongwakira umwe ndiani vakwanaka ana Hakiros. Vakwanaka ana Hakiros. Kwai wingidi. Wingidi anongwakira pese pese. Anzi Dorini Masomera. Okay. Patricia Jeki. Patricia hakire. Patricia hakire. Vakwana nditi. Vakwana anditika. Right. Mutuki mukuru pa social media. Mutuki mukuru. Taurai vatuki tuone. Vatuki vakuru ndevanani? Vatuki vakuru ndevanani? Keti namazepe. Greyhound anti kwai ndonzi Mama Rasta ndi. Mama Rasta. Chizependa mazependa munyora. Mazependa munyora. Umwe ndiani? Ndavanyora. Mazependa ketina ndavanyora. Evidence. Okay. Umwe futi. Vakwana.
Evi yako ndanyora Evi mama rasta she's masepeketi yakwanaka. Wakwanaka kuchine munhu iwe Tom Jones naye ndakangama kumunyora ndatovhara ndatoona kuti ndinogona kuenda here olacho edit echabhumi kuedita vanhu vari kuvhota wena vanhu vari kuvhota kucomment section vanhu vari kuvhota ndakangama kumunyora ini ndichagoni kumuedita the most beautiful socialite. The most beautiful socialite. And are controversial. Right, the most beautiful. And they told the guys, the most beautiful socialites. Ndivanani. Munozo vota. Checking guarantee. And in this. Suba. Loveness, Summers. Jeki Suba Loveness. Mwendiani, chekinda munyora. Tichaenda kuma ugly uku, tichaenda kwedu uku. Yaya good vibes, okay? Yaya good vibes. Okay, yaya good vibes. Right. Nawe mpenzi ele ripiki indine category yangu kwandotoziva kwandokanda ya Miss Red chakanaka. Kwaisa kwandiko. Miss Red. Yeah. Kwaipokela, ndipokela kana kera skana. Ane ndongonyorawo. Chati rugezi. Because the most beautiful the most beautiful askana uko chiko. Anita Jackson, Olinda, all right. Olinda. Right. Anita Jackson. Right. Anita Jackson, okay. And they turn. Tina Suba, Jeki Suba, Loveness, Summers, Yaya good vibes, Miss Red, Tarogezi, Olinda, Anita Jackson. Number 9. She's like a patena, but was not going to kanaka. Chinozani chipo, akwede chipo, chimoje masiziva. Chi masisiva. Kwa iguyo. Lorraine guyo tomukwanisa apa iraskana. Taurai guys, Lorraine guyo anokwana apa irapa. Most beautiful. Taurai guys, Lorraine guyo anokwana apa. Taurai. Painisi weekend. Urubvumira naso here zvikunyogwamo. Tauraika guys.
Mumafriza say itaura guys. And yes, Lorraine is she's beautiful. Okay. And pakona sababu kwa zane, all right. Induto ara personal filter guys, and I'm talking personal filter. And tika, to ara personal filter guys. Mumbozi wa mutara personal filter. And iti personal filter. Right, apinda lolo, Lorraine guyo. Pamwende papi. Mundian, wakwana 10. Wakwana 10. Pakino mwada sirira. Sana so dafara moti ningi. Dafara. Right. Dafara. Wakwana. Ferdinandi. Why Julius Khan? Okay. Right. Tapedza the most beautiful. And the ikuna Trisha. Hayo hatisi favor guys. Hatisi favor. Toda kunyasa kutaura sezvazviri. Tiri favor. Right. The Shatrishas. Tuzongonyorawo zviri light so tisazoofende vanhu. The most Shatrishas. Shatrisha vibes. Apa ndipo panopinda vakawanda. Ipo panopinda vakawanda strika. Apa ndipo panopinda vanhu vakawanda. The most Shatrishas apa. Right. Hande the most Shatrishas guys hande. Kakono kezambara futa. All right. And sena nyongwe nesitopinda wapa. Apa topinda wapa. Kwa matigimu. Right. Nyongwe ndopinda wapa. Kanto zvinyora staranga apa ndopinda apa. Stere apa ndonyatso kwana mira ndonyatso zvinyora staranga. SIS MELLY. Diaries. Vanokwana apa. Madam Boss. Vanokwana apa. Vanokwana stereki. Yeah. Joy. Patotora mukombe vachakogedzana dana. Asi ikombe indo kategori yakaoma iyi. Indo kategori yakaoma. Tida kuzongona tanotora mukombe ndiani. Akadarika wamwe ndeupi. Apa. Right. Hanzi yoko Zimbabwe. Okay. Tozongona takadarika wamwe ndiani. Asi pakaipa. Chero biwe chirano kwanapa. Mukwanapa biwe chirano. Mabirijo Sabina hai watokwana tosa panokwana ai watina vapa mabirijo tinai Sabina ai watina yapa papa ni nyayapa right umwendiani mwendiani guys. Fani madumbe. Ukutaka wanda uko. Ndiko takanya kwanjira. Fani madumbe page. Mai masuwe. Uye bodo. Nasi. Masuwe. Right. Pamwende papi. Kuchina wamwele. Kuchina wamwatasiya. Kuchina wamwele guys. Atiri kuosirira. Kuchina wamwele guys. Katovari. Papinda vanhu vakawanda, papinda Matigimu and Selina, Matigimu, SIS MELLY, Madam Boss, Tino, Joy,
Yokozuna, Biwe Shira, Maburijo, Sabina, Maititi Diaries, Fanny Madumbe, Mai Masowe. Pani washote. Pani washota. Pani washota ere guys. Sata farapo. Kiki Bedas. Kiki Bedas. Mama msiya guys. Kiki Bedas. No gono tukunda. Kiki Bedas. Anaji baby. Anaji baby. Evidence wanga apunyuka wena. Evidence wanga asara. Hey. Evidence wanga asara apa say. Kuda kusara evidence. Kuda kusara pa kategori yakakosha kudai. Kuda kupunyuka pa kategori yakakosha kudai. Kuda kusara. Hashitish. Umwendian guys, takwa nivakwa na Umwendian. Vapera. Tinde kuvarume. Vapera iri. Kuvakadzuku. Vapadzi vapera iri. Kutinde kuvarume. Vapera kakwakadzi. Tumepi. Tumepi wanga atopu kunyuka futi. Hey. Tumepi. Kuda mungo sara pa makategori akakosha kudai. Kuda kusara pa kategori akakosha kudai. Chitadza kungo pinda. Kata Felicia tinga mpinza apa ere. Right. Hakwanaka. Andichika. Alright. Ande kuvarume. Toenda kuvarume. Ande kuvarume. Toda kuti taure zvisinganyanyi kuti zvichova offend. Toda the most handsome guy pa social media. The most handsome socialite. The most handsome socialite male, King Solo. Right. Number two, King Solo apinda ka the most handsome socialite power map. Number two, Tore guys, Tore. My socialite the most handsome. Then JP socialite, the artist. JP the artist as a socialite. Tutara my socialite. Ipa social media. McDonald indoor. Right. Number three. Dance on my baby. Denzo my baby. Ndizo. Number four. Thomas Chishanji. Pani Omeri. Number five. Number five. Pachina Omeri. Amunoona apa vakavaripo ere vamu. Magic. Anonzi magic chi. Mudiwa wood socialite ere. Mudiwa wood the artist. Mudiwa wood as socialite. Mudiwa wood the artist. Pama handsome. Kutora ma most handsome guys. Tinashe Mugabe. Kutora pama nigikiri. Pama handsome guys. Magic X whatever exactly. Ndiwa udu. Umwendiani futi.
umwe ndiani ticharogwa zvedu nemari ticharogwa zvedu nemawazi ndakati ticharogwa tikazvirega kwai mr chishambo most handsome ris pahandsome kutaura pahandsome ris kutaura pahandsome pamasocialite ari handsome vakwana vakwana musha hapo akwanira musha akwanira mumavhi vanokwana nagudo sekuri gudo vanokwana kusvaga akwanira svaga akwanira pa guys swaga akwanira right saka toti vakwana vakadai right toshinda kune vakashata vacho toshinda kune vakashata ande aiwa tikungonyora pasina favor handiti katingotaurawo pasina favor guys the most ugliest tongoti the top 10 ugly the top 10 ugliest male socialites. Yeah. Tushinyatsonakitsaka. Right. Ndopanopinda na big same. Handichika. Toisa ere big same. Vanokwana ere apa. Toisa ana. Chitaura itiwe guys. Chitaura itiwe. Chitaura todawo kazviri controversy kuti tigotukwa todawo zviri controversy so zviti zvinakidzi comic comic pastor anotora mukombe comic pastor kuti zvinakidze zvinoda kunakidza kazvo zvinodawo kunakidza mukati comic pastor vapinda number 2 comic pastor vapinda comic pastor vakwana umwe ndiani ola 7 achikwanira ola akwanira 7 apa big same ndipo vanokwana zvino unoona sekwe right toto umwe ndiani DJ Towers tatamukanga moina dakungamuka pa hour dzakakosha kudai DJ Towers dakungamuka pakakosha kudai right DJ Towers right Mundian Tight. I'd say tight. I'd go in something on the Arab. Tight at papi. Ko general what bad. Ndinja ngobva kuvataura fortuna baba nyura. General chipa kubvunza kuti kwaufa general baba nyura. Right. Angorula ndisocialite nawe anozi uyo ukuruza kushituguza unonzani ukuruza kumabvuku ya unonzani ukuruza kumabvuku unonzani uya ukuruza kumabvuku unonzani Scott sakupukanya Scott pregnant boy, right?
Towers wakwana mudhara. Towers wakwana. Towers wakwana. Towers akwana mudhara. Towers akwana. Jaffa akashotera. Angurula nditavanyora. Passion anokwana here apa guys. Passion ndinozoti akwana apa iyi. Ndinozoti apa akwana apa. Hamene mukuona sei? Baba attention. Yeah. Right. Baba attention. Mwindian. Makwana. Vakwana ka? Vanhu muri busy kufunga ka? Vakwana? Yeah. Ayo baba tese ndinganotonyatsa kupa ndosara mu top 3. Ndosara mu top 3 baba tese. Right. I think ndizvo. Yeah. Right. Tine mwere isati yapinda award. Ndeipi award. Hanzi ane nice body. Taita yenyash cheti. Tangoita yenyash atina kuita ye-starch, tangoita yenyash. Saka ndopa vakwana ipapo. Handiti. Tangoita yenyash. Katimbosai award vanhu vanorasa hunhu pasocial media. Award rero. Iroro award rodiwa. Vanonyatsorasa hunhu. Vakanyatsorasa hunhu 2020. Right. Vakanyatsorasa hunhu handei. Vakanyatsorasa hunhu ndivana handei 2023. Handei told handei. Saturday is for entertainment purposes. Ima awards. Just ima hours. Yes, Edith. We say Kebe. Yes, Edith. Right. Vakanyatsorasa hunhu 2023 handei told. Tungoshwarigwa entertainment purposes. Tati vanhu vakanyatsokurasa hunhu 2023 ndevatukupa ma-awards. Saka tikuisa mavhoti vanhu vachivhota hanzi loveness rule. Alright. Rule Summers. Akarasa hunhu papi? Right. Wakwana Summers. Umwe ndiani? Masepe Chishamka. Alright. I'm one of them. Branda kazopindera. Wakarasa unerewe. Kongotaka zvinyazi. Branda kadzinubu. Alright. Sabina anopinda apa. Sabina anokwana apa.
Sabina. Do you want to go tower? I should have possible. Yeah, Sabina Okana. I'm one story. Okay. And the Kifi. Okay. Best analyzer satire winner. A satire. Best couple. Most controversial. Right. Should have Vatangonyera S1 2 years of pound 2 days of water. Best couple. And most controversial. Yeah, Evangelica. Evangelica unukwana. Evangelica Sandy. Aiwa, ngatisiye zvana mama. Aiwa, ngatisiye zvana. Zvabereki vakuru ngatisiye. Aiwa, vabereki ngatisiye. Vabereki, let's honor our parents. Toda masocialize anotamba pa social media. Zvanhu vakuru ngatisiye. Toda vanhu vedu vanotamba pa social media. Right, pane umwe here. Yeah. Sure. Stana. Okay. Namandla ke uVinikumbu. Mandla anokwana ka. Right. Wakwana ka? Wakwana. Wakwana ka? Wakwana nditi. Right. Right. Hands best couple. Ndabva tangotopedza ose makategori. Best couple. Best couple. Right. Tipe ma best couple lacho tiona. Tipe ma best couple lacho tiona. Best couple ndedzipi? Tari Martin. Okay. Tari Martin. Kumkazi wa matari wa Martin tari tamusia kuningi ku category yedu ya safe. Okay, all right. Tari Martin. The Banders. The Banders. Ivy Combo. Inonzi chiya Ivy Combo. The Combo family. Ivy Combo and husband. Tight and girlfriend. Visa tight and girlfriend and tight and wife. Mukadzi akanzani Kiki. Tight and Kiki. And Kiki. Tight and Kiki. Ivy Combo nanyora dingomos. Okay. Dingomos ndanyora. Right. Mwende. Hey, I've got the best couple. Where do you get this from? The best couple. Where do you get? Imikaini. Makanga moya zero ne ope. Makanga moya zero ne ope. Makanga moya zero ne ope. Hey, tipe mama couples guys. Tipe mo Kalonga LGS. All right.
gift nje singanyora tati and husband. Okay, andi Gladys Mtongore. Gladys Mtongore. Gladys Mtongore anonzi relationship coach and husband. And husband. Gogo Sylvia, yes. Gogo Sylvia. And husband. Gogo Sylvia and husband wapinda. Kumwende kupi? Zuba and the Prince. Tuta the best couple, guys. Katisadari. Wakwana. Wakwana ndi. Right. Right. Most controversial socialite. Okay. Most controversial socialite. Most controversial socialite. And the most controversial socialite. Nyora into kunyera vana muri kundipa kai. Nyora most controversial socialite. Tipe it one. Most controversial. Inotopinda after E. Hanze Olinda, all right. Olinda akwana. Tuzopinda best analyze. Olinda apinda mwendiani. Okay. Best controversy, guys. Ndiwanani? Kuma controversial wako ndiwanani? Kuma controversy wako. Itai guys tinyore. Ravenous Samas. Tundo Samas mukwana. Kwa ina Joa SIS MELLY. Pa controversy. Controversy ndokwana ere Joa Siniti. Na guys ndokwana ere apa ndinyori. Pa controversy. Do I fit in here? Do I fit in here, guys? Oh. Taura it one, guys. Taura it one. Sabina no kwana. Sabina no kwana. Sabina no kwana. Ya Sabina no kwana pinda. Very controversial Sabina. Right. Mwendiani. Mwendiani. Wakwana. Evangelica are controversial. Evangelica. Evangelica, I don't think so. Controversial, Evangelica. I don't think so. I don't think so. I don't think are controversial.
umwe ndiani guys vakwana vakwana right so ndoti vakwana ivava ndoti vakwana nepasina munhu vari kuuya toti vakwana ivava right hanzi the best analyzer the best analyzer right ma-analyzer acho tipei ndivanani ma-analyzer acho ndivanani vanoanalyze nyaya dzevanhu ndivanani chinyora tione mabest analyzer itai tipedze tinde kunovhota tine zvekuvhota zvakawandisa nasi the best analyzer ndiani vanoanalyze nyaya dzevanhu ndiani pana swaga nditi swaganation oti evidence share kuti Sabina analyzer okay kuti Loveness Summers Loveness anokwana pese vedu aiwe kuti Loveness aripo mwana analyzer ndiyamuranda kadzi Indian Tatelicious Indian ndove kana analyze nyaya dzevana ndi sivaanalyze nyaya dzevanhu okay siva eventete right Indian kwai ndavhotera Patricia right umwe ndiani ndovega noanalyze andi ndoyeva matinomba chanaanalyze ndivo kama-analyzer sai right napatricia jekantanaranereza right vakwana hanzi best MC of the year Best MC of the year. Best MC of the year. Tipe ma MC acho tuone. Best MC of the year. Tipe ma MC acho tuone. Best MC of the year ndiani? Guys, best MC of the year ndiani? Best MC of the year. Best MC of the year, guys. Best MC of the year. Murushana MC yachoka. Ndodarika angu. Murushana MC. Mighty's Diaries. Two. I'm just here, guys. Best MC.
maperegwa here Gringo Junior. All right. MC kuda zvino, yeah. MC Sebelebe. Right. Gringo ndaisa 5 tine 4 mighty T Gringo MC andi Joya wakwanera comic pastor Churendo kwana papa MC hapa toda right umwe ndiani Sebelebe ndavanyora MC Sebelebe ndavanyora comic pastor ndavanyora right hanzi best deco tovaziva sesati zizve deco isinti muvhota best designer Best Deco and Designer of the Year. Best Deco, Andy Joy. Okay. Andy Joy. Right. 2. Wamanda zima Deco ndi banani. Andy Joy. Wamanda zima Deco ndi banani. Nimachuza category ina ndivaziva ndazvemadheko madheko andijoita vanyora jikanda zvedheko jikingana ndezvedheko ya maitawa IV maideko anonzi crystal smashler something like that. I mean, IV kitchenette, IV classy homes, IV kitchenette, right? IV, IV kitchenette. Tamisa. Who else? May marketing. Okay. May marketing. Okay. Bakwanaka. Right, I think we got in our
right tichine imwe here yatasirira guys kana tochindedi kunovhota tichine imwe yatasirira here kana tochindedi kunovhota tichine imwe yatasirira here tochindedi kunovhota tichine imwe here hanitika hatichina right we need cooking chef vanobika the best chef zvinotitazatambadla chikafu chavo togovareta sei vanoretiwa sei tisina kumboningirira tisina kumbodya chikafu chavo right imi ndimi akadya game muvhoteni best chef 2023 best online chef taurai mashefu acho tinzwe kwanzi mupemi mukuru alright mupemi mukuru pesira right best chef tipe mashefu acho tuone ndivana nemashefu acho anobika mashefu acho ndevapi mashefu acho ekuzimbabwe amusara ndeapi mimi so tina she wedu tina she chef tipe machefu acho tuone get a chef online izita remunhu vana andijoiwa vantu vanobika futi vanobika vana andijoiwa right vana maitawa iva vanobika maitawa vanobika chirumainini mukadzi wamukoma kuti vanobika chef Nyasha Mangwiro okay chef Nyasha Mangwiro vapinda ndijoi vapinda chef Genius right pane vamwe here vanda zvekubika izvi handijoi vapinda handijoi vapinda pane vamwe here vanda zvekubika right mozonovhota ikokoko ndapedza mozonovhota right hanzi best mupeni of the year right mupeni of the year mupeni of the year right mupeni of the year mupeni of the year ndivapi vapeni vacho mapeni of the year ndivanani tai fast guys mupeni of the year ndiani who is this mupeni of the year mupeni of the year guys mupeni of the year ndiani mupeni of the year itai fast guys tinovhota mupeni of the year ndiani mazepe ishambwe number 2 Shiten family okay evidence okay akwani swag right baka tanyora mwendiani tine 4 mwendiani ndirovesa inasi mukana ndoita mani ndoiti gwamala minde kunondifenda ndimi mandinyengera kuti ndinyore mbenenyu
Tora ya mwendo. Tima swanda. Tingati mpemiri. Tingati mpemiri. Tima swanda. Nifungi. Kana tangu na wachingu kumbira wakawani. Grey chakadaro. Anupemiri. Anupemiri every day. Mama Rasta. Andiziva. Anupemiri every day. Okay, Mama Rasta. Mwacho ndiani. Mwacho ndiani. Branda kadzinu ape mantije. Wakwana ka. Wakwana ape. Bo andi vapemi wakwana ka. Machi tingawanyura wakati kwakwanisa hapa. Bese. Right. Done. Power pay mapa done. Done. Right. Akwana kande kuma votes. Pachinere mbaranasiya. Best skits of the year. Mune iziva sei skit yacho. Nima skits kumakaona ese skits akaitwa. Best gospel artist of the year. Yeah. Best gospel artist of the year. Ndiani. Taurema ama gospel artist acho tione. Taurema gospel artist acho ndivanani. Tinyore. Ma gospel artist acho ndivanani doka sumoyo. Mwendiani. Best motivational speaker. Haina papinda. Paita best chiko. Best motivational speaker haina. Hanzi aifi combo. Alright. Kwa nainda wina. Kuwato watoverenga mavhotsi here newe murandakadzi. Watoverenga mavhotsi. Waratirega tigoisa Karen. Mira tigoisa. Aivi Kombo, Dokas Moyo, Karen Madzore. Basi raishasha. Basi raishasha. Pachine vamwe. Pachine vama gospel rap. Joyful praise. Tamunyora Karen Madzore. Joyful praise yaiswa. I think wakwananti toenda kune the most motivational. Yeah, motivational speaker of the year. Nasinda kupai basa ka keep you busy kana kusina ma live nasino zvamunenge muchiita zvokuvhota izvo. Motivational speaker. Motivational speaker of the year.
taurai tinzwe motivational speakers of the year. Vari kukumotivate vacho ndivanani? Taurai tinzwe. Motivational speakers of the year. Taurai tinzwe. Joe wasn't it? Joe wasn't it? Guys, tell them and give it Joy Country. Joy Country motivator. Okay. Oh, Joy Tana. Joy Tana Nikadzino, okay. And it's Selena, all right. Right, 101. My motivational speakers actually not motivate in the smell. Hey, what's up with it? Okay. Margaret's World. Okay. Margaret's World, you are voting for yourself. You are voting for yourself. To that one, vote. Undofunga uneko kuko wapinda uko kwa wina udara uko kuliko kwa wapinda uko. Right ndanyora ande kine mamu. Good afternoon prophetess. Hanzi Nijo. Okay, Nijo Hanzi motivational speaker, all right. Nijo. Auntie Joy, okay. Margaret's World, all right, as a neuro na cherry. Kitata kumunyora. Margaret's World, right. Margaret's World apinda enifa mutuma online. Okay. Enifa mutuma online. All right. Enifa mutuma online. Mandis Gauke, all right. Sigauke. SIS MELLY, okay. Danyora. Enifa mutuma and Danyora. Mwendian. No motivational speakers actually divanan. Bam. Relationship coach. And you are Sinikiwe. Okay, Omandu Siwa. I don't know them. Alright, Sinikiwe. Sinikiwe. Enifanda nyora. Enifanda munyora. Enifanda munyora. Right. Wakwanaka. Pastor Mutuwash. And still nanda manyora. Pastor Mutuwash. Pastor Mutuwash nanda manyora. Laizandi Selena is written. I think in the we are done. Okay, that's Zuba. Zubaya. Zuba, you are right. Terek.
Yeah, na chaplain Piri, you are right. Sterek. Na chaplain Piri, ndo anonzi motivational speaker sa. Na chaplain Piri. Right. I think right. Panele me category ta siye. Panele me category ta siye guys. Panele me category ta siye. Chenge tapeza ndi. Tapeza seka right. Saka 118 of voter guys ends in 2 days. Yakatonyora voting kuti ends in 2 days. Antika saka nasi mangwana Tuesday we are going to announce our results. Antika Tuesday, remember, not guys, this is for fun. Antika, this is for most humble yaitwa kudara. Yaitwa boist content creators yaitwa kudara isho. Tanyora the said. Saka guys, not this is just for entertainment purposes. And the atine edicho kukupa antimona. Kana wa wina atine edicho kukupa asine ngeta kuposta ndo zako. Anditika, singo kuposta ndo zako uri mpenyu. Anditika. So guys, moswera bo to batana 118 voter. 118 voter. Musa vote in favor. Guys, what if votation? Really change. And you got pamberi no vote.